semazimbabweans, we deserve to know we are the majority stakeholders. We need to support the Geza revolution, knowing fully well kuti ndiani uri kuzotungamirira. Zvino vakativanzira ke isi takanzwa kuti vari kushanda naKasuku. Vakazvitaura pafirst statement yavo kuti toda kuti vana Kasuku vadzoke. Kasuku watakanzwa kuti pane zvinhu zvakaitika, vanhu vakadimburwa maoko, vaidimburirwa kunzi masapota opposition. Ndiye wavari kuda kudzosa here? Ngavabude pachena ipapo. Vari kushanda naye here kana kuti havasi kushanda naye? Tosapota semacitizens tichiziva, nokuti hatidi kuzoita surprise toona kustate house zvakunzi president vedu ndiSevia Kasuku. Aiwa, masmear campaign akanyanya kuitwa akawandisa, zvikanzi Nelson Chamisa tava neevidence yokuti wakabhadharwa. Pane madzimai aismear vamwe vanhu vakaita sesu vaitobhadharwa vachitaura zvinhu zvekunyepa. Do those women know kuti munhu wavaisapota kuti adzoke ndiKasuku? Do they know that? Is that what Zimbabweans want? Kubvisa vana ED pachidzokazve Kasuku? That's why ndaitiva Zimbabweans must just have their own ningi massive protest isinei nevanhu veZANU-PF. Ndozvo ndaitaura from the beginning. Macitizens ngaite chinhu chavo, nokuti izvi zvine ZANU-PF mukati zvine problem izvi. You can't correct a problem by creating another problem. Ndinzwei, stop fighting me, listen to the message. Kulian TV. Atibatike zvechopu chopu. MaZimbabweans ndichimama, chimbonditeererai. Pasina kutukana, pasina kuita sei. Let's just think this through. Isisu semaZimbabweans, we are the majority of the stakeholders. Ndisu takawanda tiri aggrieved, tisiri kufara nematongerwo ari kuitwa nyika. Hatisi kufara necorruption. Ndisu the majority. Number one, pakabuda vageza vachitaura nyaya yavo nemamwe macomrades vana comrade Knox nevamwe vakawanda, takanzwa kufara. Tikati number one, very good. He is addressing our needs. Chokwadi takavateverera, tiri kuda Geza revolution. Tose we rallied behind him. Then takazoona isusu vabuda vageza vakapfeka military gear, asi vasisina mamwe macomrades aya avaibuda navo vaya. Vakungobuda ivo vakapfeka zvemilitary. Then ini ndakatanga kuva nemubvunzo kuti koma macomrades avaive nawo pekutanga aripi? Vasapotane navo zvinozikanwa, nokuti iye zvino pava nemunhu ari kuimitate voice raComrade Knox. Hatibvumidzwe here kubvunza mubvunzo isu, nokuti ivo Comrade Geza vari kunzi vari kuno kuSouth Africa. Vari kuno kuSouth Africa tiri kunzwa kuti chinhu chabvutwa nevari kuno kuSouth Africa vanaani. Zita raKasuku rakakandwa pakati ipapo. Saka are we going to support vageza? Because in his remark vakati vana Kasuku ngavadzoke. Takanzwa nyaya dzakawanda dzakaitika Stereki, pakabviswa vanhu vakanzi ava vanhu ava ngavabve nguva yaMugabe. Vanhu vakadimburwa maoko, vakaitwa sei, vanhu veopposition vaisungurudzwa. Nyaya iyoyo haina kupera. It's a story for another day. Handiti. Saka now is the Geza revolution fighting to bring back again those that are aggrieved ne current regime iripo iyoyo kuti ngavachibvavo tidzose vana Kasuku. They need to be clear on that one. That's why ndinzwa ndichibvunza kuti vari kuuya, ari kuuya ndiani? Ari kuuya saleader wavo ndiani? Toda kuziva. That's why ndaibvunza, because nyaya yaKasuku yakanga ichitaurika iyoyo nyaya iyoyo. Chichinzi ari kushandana nenyoka yamabhunu and what not. And then pakauya the smear campaign, which was vicious on social media, vicious on anyone who was speaking out loud. Nana Nelson Chamisa, Nana Joanna Mamombe, Nana Ngadzore. A smear campaign, ya unaona kuti, vanhu they are
paid to smear anything else that is anti-Geza revolution. But at the end of the day, we are the citizens, we are the major stakeholders. Zvandinogara ndichitaura kuti vanhu pamusoro, leader pazasi, servant leadership, ngavatiudze, they need to sell to us the citizens who is coming in. Nokuti kana vazenge vachinzi vakabudirira vakaenda kuState House, tozovabvunza sei izvozvo? Takunzwa kuti Kasukuwere ndiye ava president. Tovabvunza sei izvozvo zvinhu zvakadaro izvo? Vachiti nyararai imi madzimai, nyararai. Zvobva zvanzi Chimama ari kuda kuabducta nyoka yemabhunu. Chimama atomboza makuabducta Knox. Mamwe macomrades vakatanga navo ari kupi? Vari kuti chii? Vana comrade Knox vaitaura zveNTA zvanyararwa. Vakatiudza vakati vari kutaura naChamisa. Chamisa ari kuenda kuvanhu. Zvese zvakanyararwa. Who are these people really working with? Kahle chii chiri kutora nzvimbo? Ndoramba ndichingobvunza izvozvo as a Zimbabwean citizen. Nekuti handidi kupinda murima. Vakange vaenda kuState House vane vakugadwa nemasoja. Tinovabvunzira kupi? Totanga futi kuti 1-1 let's have another protest. Tibvise futi zvimwe zvigananda zvadzoka izvi. Zviri kuruta masiriri, zviri kuda kuba mari futi. No ways. No ways. You need to be transparent. You need to tell us. Makadzi ari clear. Ngazvive clear nyangwe mukasatiudza mazita. Go to the people. Chamisa unokommunicate navanhu vake. Vese vamuri kushanda navo. Hatidi kuona zvivana chavangu vadzoka. Toona vana Madhuku. Toona vana Linda vadzoka. Vanhu zvevokuPollard vazarazve. We need to know who are the major opposition people that you are working with. Toda kuzviziva isu. Haikona kuti ngatiitei chete. Stay away amati tigare kumba. Kusvika rini? Kusvika rini vana chigara kumba?